Ndinoziva mai. Uri wega zvako musango. Wati turashavira sekuru vako mwanangu. Kuswera uri wega, kuswera musango. Baba vako chaivaito vanani mwanangu. Zvamai vakomana. Munoona amai, zvinobvira pamutupo wedu chaipo. Hapana mhuka inoda kuswedera pedyo nembada. Zvambada asikana. Munoziva amai, baba vangu akanga ari murwe mukuru wemauto emuzinda uno. Vari sasekuru ndo vakanga vari sachigaro wacho chaiye. Zvino naizvozvo hapana anoda kuswedera pedyo neni. Vese mudunhu rino vanotondizeza. Zvakanaka mwanangu. Regai ndimbopepeterwa zvangu nemhembo mama ndiri pano. Aiwa, zvakanaka mwanangu. Mambo wangu, ndinozvityora, ndinozvininipisa nekukuremekedzana, ishe wangu. Mambokadzi, muchindoona ndakadai, ndaane nguva yakareba ndichizvidya mwoyo wangu pamusana pemusikana mhandara yedu yevai kuti abva zera yanguva yekuti achiwanikwa kuti tisava chisekezo mumuzinda uno. Ishokwadi mambo, mashoko amuri kutaura ishe wangu akanaka chose. Chimhandara chedu yevai ichi chakura, asi inzwai mambo, ndinoda kuti awanikwe nemunhu ane upfumi hwake sejinda renyu shumba iri. Ndanzwa mwoyo wangu uchirovera kwaari chaizvo. Zvakanaka mambokadzi, mugotaura naye mwana uyu mugona kuti munobvumira baba. Regai ndimbotenderere pamusoro. Amai, regai ndimbopepeterwa nemhepo ndichitenderera mudunhu muno. Zvinotendwa mwanangu. Mudzimu ngaikutarire. Zvaparipo chete pasara ziso rangu mwanangu. Zvamai vakomana. Handisi kuenda kuramba ndiri pedyo zvavo. Zvakanaka mwanangu mbaba. Rudani. Unochiona seishi mwana chikomana ichi. Inini hangu chikomana ichi sezvamari vemwana wamamboka. Ndingazvishore. Chakasvika handiti. Mukomana akasvika. Ndafunga kuti mwanangu yevai uyu arorwe nejinda guru ramambo shumba. Ndione paine chakaipa kana mati arorwe nejinda guru ramambo. Handina chandopokana nacho mambokadzi wangu. Handitika unhu hwake ndaona unofadza mwoyo wangu. Ichokwadi. Handina kana chandinoshora pazviri. Rega ndimudaidzi. Yevai! Yevai! Ndakudaidza mwanangu, ndinofunga wane muono wakanaka. Panyaya ndakakuudza iya yekuti ndinoda kuti urorwe nejinda guru ramambo shumba. Amai, ini ndanga ndisina muono wakatisvikidza panyaya iyoyo. Nekuti ndinofunga Rudani. Unochiona seishi mwana ichi. Asi inzwai mambo, ndinoda kuti awanikwe nemunhu ane upfumi hwake. Pachipamwa ndambokuona. Ndoda kuti undidaidzire shumba auye pano izvezvi.
zvezvizvi chiunganidza pfuma yekuti uchiroora mwana sikana wangu Yevai. Ndaona zvakakodzera kuti uroore mwana sikana wangu Yevai, uye iye anotokuda. Ndinotenda amataura ndazvinzwa. Atenda hangu, ndizvo chete zvandakudaidzira. Kana iye mwana wenyu ndinomuda. Handiti kana tinotenda. Mambokadzi mandifadza. Ndinotenda nemazwi wenyu. Mwanasikana wenyu angari pakati pemwoyo wangu. Zvakanaka Shumba. Ruva redu, mwanasikana wamama, ko unoiteiko uri wega? Ko vatariri vako vari kupi? Nhasi ndiri ndega, ndati ndimbopepetera zvangu nemhepo. Kwaiwewe zita rako unonzi ani? Uye unogara kupi? Ndinoitwa Mbada, uyezve ndiri jaya remuno mumuzinda. Oh, kana zvichibvira unondirakidza kwaunogara. Zviro kwazvo mwanasikana wamambo, ndinogona kuenda newe. Kutaura chokwadi, mwoyo wangu ukarovera pauri. Ndakazviona hangu. Unorevei kana uchidaro? Chirwaka sati tanyanya kuenda kuri, unowirirana here nemashoko? Zvaizvozvo handina hamu zvakawanda zvekureva. Yevai, ndinokuda nemwoyo wangu. Naiwe, ijinda guru remuzinda unovera. Ndozvauri kumirira here? Ngatifambei tinde, usatya, harina kana basa. Iwe, handizive kuti ari kurongei. Yevai, zviro kwazvo ndokuda nemwoyo wangu wose. Ndinoziva kuti une shungu dzekuti uzive pandinogara. Asi, hana yangu yakubika manani. Dai zvichibvira, ndokuona kana nezuva ramangwana. Kuinga wandakuudza kuti usatya, harina kana basa jinda ramambo. Hazvishamisi pamwe vari kunditsvaga unyoro huno. Yevai, chingochengetedza mwoyo mako chete. Ndinokuda. Ya, vaparadzana. Ya, Yevai. Sirako. Maswera zvakanaka. Ndakuigira usavi hudu kunondikira uko. Ndochii ichochi? Washaya zvimwe zvekuita. Mwanasikana wamambo, sarakadinga yangu. Chavaraidze chemwoyo wangu. Zvauri izvi zvinozadza kuti ndiye murume. Ndinokuda Yevai. Nguva nemukana handina, uye mwoyo wangu haukudi. Kuvako kwako jinda rababa vangu hazvizvo zvinoita kuti ndidanane newe. Chimheri, chakamira. Ndinovimba kuti muzinda uno uchiona wakadai zvawakaita. Madziteteguru ano vakandipa muzinda uno kuti uwe maoko mangu. Ndikuzvinza chakamira. Ndikakutsvaga iwewe naShumba kuti muve jinda. Zviro kwazvo. Ndoda kuti muchengetedze murandakadzi wangu. Zvakare nemwanasikana wangu. Pasha anotambira ipapa kana ndisina kukutendera kuti ndingi ndiye akutambira. Riri muzheve changamira. Tinotenda kuti tichati rimwe zuva timbofamba mumuzinda muno. Pamusoro ishe wangu. Maswera sei? Taswera maswera sei mambokadzi? Mambo wangu, ndine shoko randinoda kumboreva. Zvakanaka mambokadzi. Chimheri, Chakamira. nokumbira kuti umbotitekairei nemuzinda uno uchiona kuti muzinda wakagadzikana. Izvotini. Asi uchimbidze wadzoka nekuti handina mwaka nenguva ndigere namambokadzi pangu. Ndazvinzwa changamira.
Revai tinzwe shoko renyu mambokadzi. Shoko rangu nderekuti Shumba agadzirira kuti awane mwanasikana wedu Yevai, uye Yevai atame kumunda. Shoko iri riri munzeve mambokadzi. Kana makareva iri shoko, makataura nemwana, makagonesesa manhenga. Zvandaa kuchita iye zvino, ndichadedza majinda angu akokerese muzinda uno kuti Yevai akuwanikwa naShumba. Chinzwa kaiwe Yevai, nyaya yako yekuda kuramba Shumba iyi iwo baba vako vazvisimbisa, ushenjere kuzvipinza munjodzi. Uri kundinzwa? Amai, munoda kundimanikidza kuti ndirorwe nemunhu wandisingadi. Baba vako vazvisimbisa, ini mai vako ndazvisimbisa, saka ndozvitoripo izvozvo. Hanzi wandinzwa? Unoona dunhu rino ndorana ndichiti ndichakuratidza madziteteguru edu ndo paairadzikwa nazvino ndo patinoradzikwa. Kana ndikanzi muno musa kazoaita nhai ziso redu Iwe Masango, ndaona mudunhi mako madeuka ropa. Ngwaririre. Andina mazhinji newe Masango. jinda rangu zvaratidzere kuti dunhu rino rane vavengi vatarisana nei. Ini ndipane zviri kunditya. Chiko nai. Ndinoshaya kuti sei mambokadzi namambo vari kutsigirana kuti ndiwanikwe nejinda ravo guru, ipo pasiripo pane mwoyo wangu. Ndino zvandinotoona, nekuti mukaona ziso redunhu rinotaura mashoko akadai haasi ekutamba nawo. Handisisina nguva yekunyanyotenderera mudunhu muno. Ngatichidzokerai kumuzinda, nguva yekutambisa pasisina. Chokwadi Changamire. Mogadzirira hondo yakasimba, nokuti musha unenge washata. Mukunda wamambo anokudzwa. Iwe Masango, ndaona mudunhi mako madeuka ropa. Pari zvino zvingwariri chataira zvenyu Kona yavasegu madi mangotipedzera zvese tagara takagadzirira. handina mazhinji newe Masango. Hai jinda rangu Changamire. zvaratidzere kuti dunhu rino rane vavengi vatarisana nei. Ndino zvandinotoona, nekuti mukaona ziso redunhu rinotaura mashoko akadai haasi ekutamba nawo. Handisisina nguva yekunyanyotenderera mudunhu muno. Ngatichidzokerai kumuzinda, nguva yekutambisa pasisina. Chokwadi Changamire. Mogadzirira hondo yakasimba, nokuti musha unenge washata. Musango muno Ndakona mazhanje pasika soro pegoma iro. Ruva remoyo wangu. kouri sei mona imba. Ndiri nani zvano. Ndanga ndichingoiva keta chakandinakira chirungu kuti ndinopa mudiwa wawo. Mwanasikana, unogona hako kusana kutungamira kumuzinda ndichatevera manje manje. Handikonani nekureva kwamaita, asi kana ndosvika uku
mambo nekuti mambokadzi vakati pamunotsika tsoka dzenyu ndopandinotsika dzangu. Apa wakutonditonga manje. Orai, zvakanaka Ya. Ndanditi. Matuna ndiri kugara. Kugara pasi. Tatinoita nekugara. Ndanga ndakangogara zvangu saka ndikamira zvinonge zviri nani. Kochibhori dzakambira. Ndokwenyerwa mbiri. Ya, ndoda kuti ndimbo. Unotamba iwe. Chigoridza chete. Zvekare. Ijinda guru remuZimbabwe. Harina basa iro. Kochezuva riya. Ndakakuudza. Zvakapera zviro kwazvo. Hapana chaanomboita uyu. Rega ndichingovimba newe. Ndiridzire zvangu nditambe. Ndanga ndakutonakira. Ndichatotaura nababa vangu kuti ugare uri kumuzinda uchivaridzira. Ini kuridzira mambo. Ndingafara zvikuru. Unoridza zvinonakira. Wazoona mambokadzi. Waswera sei shumba? Naswera. Mambokadzi. Ndiri kubva kwandabva uku. Nasangana mwana wenyu musikana. Ana mbada. Aina mbada? Hongu. Izvezvi? Hongu. Waona papi? Kwenzi. Katwa kechipiri. Kechipiri? Hongu. Izvezvi ndoda kuti unomutora auye pano izvezvi. Ende nomutora yena. Maka yangu ndii. Yakuno. Kwenini maka yangu ndii? Kwakanaka here mwana wamambo kutitsika kudai. Hazvina kumira zvakanaka amai. Mwanakomana wenyu asungwa nejinda guru ramambo. Kwanza aita seiko mwana wangu zvari ega. Zvino anopona here kwamambo kwaaenda uko mwana wangu. Musatye zvenyamai. Anodzoka mwana wenyu. Wagona shumba wauya naye. Enda nomusungirira uko. Udzoke pano. Izvezvi. Wasungirira ka? Chinzwa kashumba. Mbada anofanira kufa usiku huno. Wazvinzwa? Gadzira mapfumo yako, minondo yako nematsemo ako. Anofanira kufa pasina anozviziva. Wazvinzwa? Nekuti akasafa ka iwe haukwanisi kurora yevai mwana wangu. Handiti wazvinzwa? Usiku huno anofanira kufa. Nhasi mbada anofanira kufa. Wazvinzwa? Gadzira mapfumo yako, gadzira makano yako neminondo yako. Asi kuti mwana wangu apari chaizvo. Kuti mwana wangu angachivhima pedyo nemuzinda wamambo. Asi kwete. Bada anozviziva kuti hazvibvumirwi. Regai ndisimuke ndinange kwamambo.
waimaimbada tasirasira seiko mwanangu? ndinofara kumukaradza kushushikana zvaita seiko? Hazvina kumira mushe mwanangu. Chiko mai. Hazvina kumira mushe mwanangu. Chiko. Unamboona here mwana wangu Mbada? Handina ini. Kana ine jinda rekwamambo unambomona here mwanangu? Rekwamambo? Handina ini. Zvakaoma mwanangu. Hakuda kumira kutsetsa. Usava niwo unoudzwa kuti wandiona mudunhu muno. Chemeri, Changamire. ziso remusha uno rinotaura kuti rauna kudeuka kweropa mumusha muno. Hamungadaro mune mabasa erima amuri kuita here mudunhu rino ndisina chandinoziva. Kwete mambo. Ngangoti ni nguva zhinji ndinenge ndinemi. Tadita munoona ziso redunhu kubako kwaro. Pamwe ringatitsanangurirawo zvisere. Shoko rako rakanaka Chemeri. Chiona shumba. Usiva mutaurira shoko rekuti mumuzinda muno matisuda kunzwa kuti mapinda kana munhu. Asara akarichengetedza. Zvenda unoreva shoko rakataura kuna shumba. Uchimbidzwa dzoka bana. Ndinorinza Changamire. Kwanzi kusawa nemunhu achapinda muzinda muno usare wakachengetedza muzinda wamambo nekuti zvinhu hazvina kumira zvakanaka. Ndiwo mashoko ndatumwa nawo. Ngazvinzi uchaita sekudaro kunyangwe newe ufambe zvinoungana. Changamire. Ndamuudza mukomana sezvamareva. Saka ngatichirova yematama enzira tiende zvedu. Ngatichokurumbidze tati kachu. Soko. Sikeo Changamire. Chemeri. Changamire. Ndinoona kuti ziso remusha harizi pano. Ichokwadi. Rinogona ririmo mukutekaira nedunhu rino sezvo mudunhu musisina kumira zvakanaka. Ndizvozvo Changamire. Ngatitirova netserwa takadzokera kumuzinda. Vaziviri angu ndekuti ziso remusha rikaziva kuti ndasvika pano rinotenda. Vatsvene Changamire. Tirova yematama enzira. Musanditsvage. Asi taona hari yeupenyu yarereka. Ziso remusha. Ndinoda kuti unodaidza Marwei auye pano. Wazvinzwa? Zvakanaka ishe wangu. Iweye wai musikana waifamba naye aikuchengetedza. Iwewe Rudani. Inyaya imwe chete yandoda kukudzingira mumuzinda. Wakazosiya sei yevai achifamba yega achizowanikwa aina Mbada naShumba? Mambokadzi yeukai mukunda wenyu ndaimuudza kuti teerera zvikutarwa namambokadzi asi haana kuda kuteerera zvandaimuudza. Mhosva yako uri kuiziva. Wakamusiya sei achifamba yega? Izvezvizvi tora chkwako udzokere kumusha kwako. Ibva mumuzinda muno nhasi chai. Zvino mukandibvisa mumuzinda ndinoendepi? Ndozvatovapo handidzoki shure. Zvandataura ndizvozvo. Takura hako twako uyenzi. Enda zvako. Ndamuti adzokere kumusha kwawo nekuti aikusiya uchifamba wega nguva nenguva. Saka ndauda kukupa munhu akunodedzwa. Kwainga wanite yengufamba chese naye.
Hauna chekutaura ipapo, nyarara. Nzauya naye mambokadzi. Waita basa. Marwei, Mambokadzi wangu. kubva nhasi ndiyo uchava mutariri wayevai uyu. Pose paanenge ari unenge uinaye. Wazvinzwa? Kubva nhasi watova mutariri wake. Sunge papo, uye pedyo naye. Murikuenda kupi? Ndikumbira wakagona mambo. Hanzi namambo muno mumuzinda hakuna ari kupinda kana kubuda. Saka dzokerai. Ndikumbira wakagona mambo. Zava nharo amai, dzokerai. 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 Saka muri pano ndikagona mambo. Dzokerai. Famba mini. Famba mini. Muna mbimu muno. Famba. Mazina sei mambokadzi? Ndaswera zvangu. Nyatso nditaurira. Chii chakaitika kuti mbada apukunyuke? Pawakamusungirira. Chinzwa kaiwewe shumba. Mbada anofanira kufa. Wazvinzwa? Zvichibvira. Tanga kunouraya mai vacho. Ozouraya mbada. Izvezvi. Kana ini mucheka wangu wekumusoro handisi kumuona. Ko zvangu vamuti chete. Kumashira angu atorwa nani. Anofanira kufa. Vese vamai vacho. Asi tanga amai vacho. Ndinotenda. Ndapedza newe. Neko na iye vai. Marwei. Moyo wangu haufunguki katikani. Funga mbali. Yule sana sana.
Kuriseko nini? Ndinofara hangu kuriseko kuwapo. Kwandabva kunofara zvako. Hanzi kwakaitika iyi. Zvembanda wakatiza nekuda kwokudanana nemwanasikana wamambo. Yowe. Wakatiza asikana nyika kuti wakaendepi? Yowe. Waratiza umbwende sewatiza muzinda. Unoziva here kuti uchingotsoka dzako dzingopera kuonekwa muzinda masara muchiitika bongozoso? Ko ndimi ani uye munotsvagei kwandiri? Ndini zitateguru rababa wako kai. Izvozvizvo dai unga uri mukomana akashinga ungadai uri muzinda izvozvo pazvichida zvingade zvisina kuitika izvo. Ndinewo ndakakuchengetedza usache kudzokereko. Chingava chii? Shombana kuti Sara akauraya vai. Ndikadzokera kumuzinda anondiuraya. Changamire. Wazvinzura zvatarwa nezore musha. Zviro kwazvo. Zvichiratidza kuti musha muno pamutakombwa nevavengi. Izvozvo Changamire. Chikurumbidza kudaidze shumba musvike pano ndikudze zvekuita. Jindaramo. Amgomana ndisikumuona. Haizvi. Tamuti asabude mumuzinda muno. Zvinananga nepi? Hatichasiya. Zvinoratidza kuti shumba ndimambara mumuzinda muno. Ndiye chakarodeura ropa musha muno. Ndizvozvo. Zvinototi ari apotera necheko. Hai baba handisina ruzivo. Mpada. Suduruka ipapo, uri padhuze nemuwengi. Yevai. Ndati dzokera kumuzinda ndinewe usacha. Mbada, ndamuwana, ndauraya. Amavato zvakare, ndakauraya. Muvaraidzi wangu, ndinotsvaga muvaraidzi wangu. Kunda mama, usanyanya kufunga. Ndine zvandiri kuona, anogona kudzoka. Ndinovimba kudaro. Zvanaka. Mira, ndetsambada. Zvanaka. Isusu ngatinoudza imambo. Ande kuna mambo. Bada, ukuenda kupi? Ndikuenda kumuzinda.
kwakanaka here zvakuratidza kutambudzika wani ndarwiswa zvikuru. yatikubatsire ngatimubatsire kunomusvika kumuzinda Gumbo rangu Chemhe Changamire. jinda guru rangu shumba rerekuka. Rinenge richigere kusvika Changamire nekuti harisati rasvika vanhu. Kose asiri kutsvaga muchira wake watakanonga munhu. Tina ruzivo. Baba musatye. Mambo kani. Kudeuka kwera kwa uchitaurwa neziso redu. Jimbada auraya mai vake. Atoonekwa naShumba. Atinomuviga. Mbira dzake idzi. Mambo. Uyu ndiye mudeuri weropa uyu. Ndiye mudeuri weropa uyu. Mbani. Muuraye. Wo, mira izvozvo. Iwe Shumba, ndiwe mupara ntongo mudunhu munomu, wakauraya iweyo. Kuna handizvizivi. Ndimakauraya, ndimakatuma jinda renyu mimi. Regai hangu nditaure chokwadi. Kutaura chokwadi. Pamberi pemidzimu yenyika. Ndakatumba Mbada. Ndakatumba Shumba kuti anouraya mai vaMbada. Ndikatuma zvekare kuti anouraya Mbada nechikonzero ndanga ndisingade kuti mwana wangu Yeva yarorwe naMbada. Ndoda Shumba ane upfumi hwake. Iye akakonzera kuti aite mukuwasha wangu. Ndiregererei vanhu vedunhu rino. Ndiregererei. Chemhere. Moteerera zvandakutaura mumuzinda muno. kwete mama. Tateguru rangu randiti muchindisvitsa mbira dzangu nemi mazuva enyu ekurarama anowanda. Ndine zvikukutu zvandanzi ndikuitirei. Zvose zvanga zvichiitika izvi panga pasina ruzivo rwenyu. Ena unogara pedyo namama. Mbada. Notenda nokundiridzira mbira neutano hwangu uchidzoka kudai. Iwe madziteteguru ako ndiwo akanga ari majinda makuru mumuzinda uno. Handina mazwi ekureva akawanda. Mwanangu Yevai, kutanga iye zvino uya amurume wako unogara naye zvakanaka. Newe Mbada, handina mazwi akawanda ekureva zvakare. Wajinda guru riri mumuzinda uno watora nhaka yemadziteteguru ako. Chemhere, unoramba uri pedyo neni sekudai. Jinda guru remusha uno rava Mbada. Newayo ndatenda. Muchakurama muno.